Makadii makadii mhuri yeZimbabwe kufara kusangana nemi ah, pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwampurwa ah, kana kuti ah, Sokostina. Mhuri yeZimbabwe ndiri kutaura ndiri padare raSekuru Zinondo ndiri kuno kuWhite House uko kwandauya kuzoitawo nyaya e, pane mhuri yakafamba vanasikana vakafamba vachiti tanetsekana nekuti isu hatisi kugara mudzimba vanhu vari kungofa zvisinganzwisisike saka vakatanga vauya mudare eh, rasekuru zinondo vatateguru zinondo vachida kubvunza kuti chii chiri kukonzeresa kuti tiri kusangana nemadzudzo iwaya kana kuti matambudzo ekusawanikwa vanhu vachingofa tichingoshaya kana mari kana pfuma saka muzuva ranhasi eh, sekuru vava vati aiwa vazukuru handigoni kukuti ndikuitirei dare kana kukupandirai dare iri musina kukwana musina kuya nevakuru venyu madzibaba emumusha menyu chiendai munodzoka munouya nezibaba remumusha menyu tipande tinzwe nyaya yekuti chii chiri kukonzeresa kuti musangane nematambudziko iwaya vanhu vachingoparara zvisinganzwisike vachirohwa nemheni zvakawanda wanda zvichiitika mukati memhuri saka mhuri yezimbabwe pari zvino chiregai tichipinda e, mudare rasekuru zinondo tinzwe vachitaura nyaya kana kuti vachipanda dare revana ava kuti chii chiri kukonzeresa kuti vasangane nematambudziko iwaya saka regai tipinde mudare tinzwe zvizere Yambuza mwana mandiwe Yambuza mwana Ndaona wadzoka ka wakambopinda mumatare kai. Ichokwadi sekuru. Ndakakupai makaenda kaita chaiko. Ichokwadi takaita nemo nemo. Eho, zvino adodiwe namusoro mukuru. Aiwa tauya nawo. Abvuma. Ichokwadi. Haana kuita kana. Hawana kuita nharo wauya zvavo. Eho. Aiwa. Sekuru. Ndauya soko. Ndangonzwa kuti vakambouya vanhu ava. Zvino ini neruzhinji rweZimbabwe tanga tisipo. Nekudawo nyaya tikati arege ah, tichibate sekuru. Tisekuru vazukuru ava pavanga vambopinda mudare pekutanga vanga vafambira eh, iri nhau yei. Aiwa manaka mkwiri wangu. Vakwira padosvika poshi zvino Vadofambira dambudziko remumusha mavo. Aiwa maita dzudzo rekupera kwevapenyu vachingopfa kugara danyi mumwe apfa kugara danyi mumwe apfa. Hanzi vanga vafambira dzudzo ranga rapinda musha mavo dambudziko rekuti vaingofa vapenyu kuti kugara kudai pasina nguva pofiwa pasina nguva pofiwa. Saka ndipo dani ndakati aiwa maita pwere kumashure uko kune mukuru ariko sara kumusha kumashure uko kune mukuru asara kumusha uko ndiye waari kutaura kuti auya naye ndiye waari kutaura kuti auya naye ndiye wandamirirawo kana Tinotenda sekuru tisati taona uyo anzi auya uyu tichangoti taurei nevazukuru muchidimbu zvishoma makadiwa namai Makadiwa. Eh, ndingangoda kuti munditaure muchidimbu kuti imimi eh, chakakunyatsokupinzai eh, kuti muuye mudare rasekuru ndechekuti chii yanga iri nyaya yei Isusu kuti tizosvika kwese kunoku nhau yedu iri pakuti hatiroorwe tinongomitiswa mumba medu tandiripo 5 tasara tingori 2 chete baba naamai vese wakafa wasara ndiwo baba watauya nawo awo ndizvozvo kana muchiti hamuroorwi unoreva kuti imi hamusati mamboroorwa here imi kupinda mudzimba tinopinda asi imba yacho haugari ukangoita mwana wobuda ukaita mwana wobuda ndizvozvo pane nhau yataurwa nasekuru yekuti vanhu vanongofa zvisinganzwisisike mafiro acho mafiro rudziwa mumwe anogona kungodzikwa kana nemota mumwe abaiwa nemombe kunge sisi wangu akabaiwa nemombe wachibva watofa mumwe akarohwa nemheni mumwe akarohwa nemheni Alright. Aiwa tinotenda. Sekuru Masvita, ndanga ndichingoti eh, vari kuona vanyatsonzwa kubva nenyaya. Regai tichipinda mudare ranhasi muri pande tinzwa kuti chii chiri kukonzeresa. Aiwa, zvakanaka ayo mupwere. Aiwa, ndamirira ka wakare wauya naye wakangamurevera ka. Mauya metse sekureva kwangu. Tinotenda sekuru. Chokwadi. Ndingangobvunzawo takamirira vari kuuya. Vanga vanyatsouya vachida here kana kuti havana kumbonetsa here kuuya kwavo? Pamunamato watakapiwa kuno nasekuru takabva tavashandisira kuvashandisira kwatakaita kubvuma wabvuma asi pawazoda kuzoti wachisvika kupinda kuno kugeti pamba kuita kuti makakata vanga vakuramba makambofamba here nawo vaimbobvuma kufamba saka kuda kuti sekuru vatogona kuvasimudza eh, chokwadi zviri kuita ka sekuru vari kubatsira aiwa regai tinzwe zvanhasi izvi Uzvino ndiri kutarisa danyi, ndiri kutarisa danyi, asi kawisa. Vamwe variponi? Kutarisira kutarisira kudai vamwe varipiko? Andokwazai vakwere. Aiwa, kukaya kwemuti wakwiri wangu. Nyama zamu Zvino utano hwakadini? Hanzi mikai utano hwakamira sei? Wakambopinda matare munhu? Handisati. Aiwa machena. Kwemi pwere wakarenya kutumbura uyo ari kupi? Handisi kumuona kama ndiri kutumbura aripo handisi kumuona. Baba aripo nyiko wandiri kuda. Vari panze. Uzvino ndokupandira iripiko muri pwere mega mega. Hanzi ndokutaurira mazwi ako muri pwere mega mega. Ah, varamba kupinda baba wacho aripo panze apo. Chiri ngapinde. Chinyiko chaari kuramba. Hanzi chinyiko chaari kuita ngapinde. Akutamba nazinondo ndizvo. Hanzi makutamba nasekuru zinondo ndizvo. Ndoita sango ndenge kusiya idai. Hanzi ndoenda musango ndokusiya makadaro. Kwete sekuru. Kuchi? Vari kurambeko, vari kuramba vachiti. Avangoti pindai imimi ini ndichazoteera pavangogara pamusoro. Anoteera kupiko ngaapinde kapa ndikurukure dambudziko remhuri yake kaipa. Pindai kana mugara vemhuri. Kuchinyi? Dambudziko chii zvakare? Mune Vadi kupinda. Baba pindai zve. Mune Pindai mugara. Chinyi chakuitika? Pindai. Pindai baba. Chinyi chakuitika apo mupwere? Tora mandidanira here? Tora mandidanira here? Pindai baba. Ngapinde ka musoro chena agara apa nditaure naye nemhuri yake ka. Hanzi soro chena ngapinde. Tetakurirana pabodzi. Toda kuwirirana pamwe chete. Iwo. Baba pindai. Kani. Mune Chinyiko? Pindai baba. Iwe dai mupwere iwe. munombowanei Ngakweva apa ka. Ngakweva apa. Vasina kutaurira. Baba pindai. Mama kavakurukura here baba kuti muri kuuya kunoku? Iho musoro jena gara apa. Sahwira. Titakurirane rimwe chete. Kochinyi? Vana vanongofamba vachingondifambisa fambisa. Vanondifambisire chii fambisire chii? Mubvunze utano uyu nyamusoro. Utano nei baba? Makasimba makasimba here? Renseni dungwe rako. Hanzi here? Oh aiwa. Akanaka awo. Ini ndini Zinondo. Hanzi ndini Zinondo. Vapwere vako ava adokweka pano. Hanzi vapwere vako vakauya pano. Zvino aine chiri kumusodzi chaaichemawo. Hanzi vanga nechainacho kumusodzi vachingochema. Zvino ndakati handina chandinokureveranyi. Hanzi ndakati hapana chandinokwanisa kukureverai. Baba wenyu asipo. Kana bambo venyu vasipo. Maita pwere. Maita vana vadiki. Ndokanda kudanira iwe. Ndokanda kudanira iwe. Idzo nyaya dzavo idzo dzongofamba famba idzo ndodzandisingadi idzodzo manje. Vanofamba vega sei? Haana kufamba mpwiriwo kutsvaga raramuka. Kuchinyi? Haana kufamba wangu kutsvaga raramo. Haana kufamba kutsvaga pfumoka, atsvaga raramuka. Saka ndati aiwa endai mumudana auye. Ndomukurukuira kachiri mumusha make. Ko ndatadza naiwe sawira? Zvakanaka baba. Kuchinyi? Eho. Kwewe nyama zamu. Wakanga kandiri kutonda. Eho. Aiwa apwera ndo waita kuti usvike papi? Padare rino ka. Nekuda kwedzudzo randakabenengura ndakatarisisa agera padanyi. Kune dzudzo randiri kuona riri mumusha mamugere. Dambudziko randai ndichiona riri mumusha mamugere. Wakanzwa? Ndokuona dambudziko ana awo achingorira pese paangorama arira misodzi pese paangorama arira misodzi. Ndokutarisa kumashure kumusha. Kumashure kumusha. Kune nhau dzandakati uya auye nyamusoro. Ndo nhau dzandakati uyu auye vanoreva baba vari pakati. Hapana ridei ipapa. Hapana chakaipa apa mugere wangu. Wakanzwa iwe muchinda? Hapana ride ipapa. Kungomutondera chimusha make ka kuti aende kakunda ana aida akayambuka. Hanzi kunoedza kumugadzira chimusha make kuti vana vakwanise kuyambuka. Ewo. Zvino ndiri pano danye ndikutarisisa imapwere angu. Mumusha menyu maita chinyi? Chimutsotsotso chiri kugomora anenge ararama wese ndikuona marinda anowanda mumusha menyu hapana marinda ayo ndikuona mvuri mvuri kungochema hanzi ndikuona mvuri mvuri kungochema siku nesiku kungochema ko tinofireiko hanzi chema tikotafireiko tinofirei hanzi kotakafirei zvino ndopa ndinoarevera vaiwa uyai mense hanzi ndozvandikakureverei kuti uyai mese wakanzwa mupwere wangu hanzi wanzwa here mupwere wakanzwa umbarume hanzi manzwa here baba ndiri kupanzwa Iko ndinoumba rimwe dambudziko randikucherekedza musha mako ka inhaka iri mumusha mako yekutungamira nzvimbo dambudziko randikucharisira ndichiona musha mako inhaka nyaya yenhaka yekutungamira nzvimbo yeusabhuku musha mako mune usabhuku ka wenhaka yasiwa nababa ndizvo ka baba adorova ndiko ndizvozvo Ndonhaka yaita kuti apwere vasungiwe utano, vasungiwe raramo, vaende kumakuva, zvino nepfuma nemisha zvese zvasungiwa nenhaka yakabva pausabhuku. Hanzi nhaka iyoyo usabhuku nhaka yekutonga hanzi ndoyekusakisa kuti vana vaparare, ikusakisa kuti vana vasagare mudzimba, ikusakisazve kuti vana vabate isingaoneki. Vakanzwa kwe. Anzwa anzwa. Ukanzwa homba. Sekuru vanoda hongu kana kwete. Panzwisisa ipapo. Sunungukai musabatikane. Ndepapi zvinobatsiri kubata. Hanzi vausiri kunzwisisa ndepapi iwewe. Pokuti pamuri kuti imimi usabhuku hwakonzeresa chii? Hakuna zvakakonzeresa. Hanzi vamukutaura nyaya usabhuku apa tateguru hanzi hapana zvakakonzeresa usabhuku uyu mumusha. Kesako mpwere aiwa machena ayo. Hanzi zvakutaura hapana chakaipa. Dzudzo randiri kutaura iro mpwere rinobva kuna bambo wako iwe. Rakabva kuna baba vako iwe. Nhaka yandiri kureva iyo inobva kuna baba wako. Nhaka yandiri kutaura hanzi yakabva kuna baba vako. Zvino iye adobva. Ndokubasira chimwe chigodora chake nhaka iyo. Andowa mukoma kwauriwe. Andowa mukoma kwauriwe. Manyebo. Ichokwadi. Ichokwadi. Wakanzwa iwe? Anzwa anzwa. Baba vedu ivava. Baba vedu. Wakanzwa hombarume? Hanzi nemo nemo tateguru. Zvino uyu panobva baba wake uyu muchinda uyu. Uyu musoro jena uyu. Panozopiwa uyu bhuku uyu mukuru kwaari uyu. Uyu achina kumugutsa. Hanzi asi hanzi iwo unogutsikana nazvo. Ndiri kuona dai aiwa adeita ziso dzvuku iye ihomba dzvuku. Haana kufara nacho kuti aiwa iyi nhaka ingaende kumukoma. Hanzi hauna kufara kuti mukoma wako anga apuwa nhaka yeusoro jena uyu ndiaida. Hanzi iwe ndiwe waida. Mukundinzwa iwe? Hanzi mukunzwa Ndiri kuona akaisoro jena akasimuka mubango make. Hanzi kuona iwe soro jena wakanosimuka mubango mako. Asimuka musha make munhu ndokubva aenda mumasango. Hanzi obva aenda mumasango. Pane nyika yaakafambira. Pane nyika yaakafambira. Padhuze naMazambiki dai. Hanzi padhuze neMozambiki. Nahangwa. Nahangwa. Ndopaadosvika akareva dai aiwa paushope shope apa. Hanzi ndopakasvika tate uchiti. Ndauyawo pano. Ndauyawo pano. Ndikudawo kukura. Ndikuda kukura. Ndikuda nhaka yebhuku riri musha mangu. Ndikuda nhaka. Haingagariwe nevamwe ndiripo. Kunyepa. Vamwe ndiripo. Hanzi kunyepe. Aiwapo wakaripa wakaripa kagwatika wakaripa. Hanzi mene zvawakaripa wakapuwa dai muti wawakapiwa mushoma. Hanzi wakapuwa muti wakapuwa. Wakarevererwa danyi wakasvika mumwe wesa mvura woshamba. Hanzi mumwe wakanzi wakasvika wesa mvura mumwe woenda nawo muriko waweredza. Hanzi mumwe wakanzi wesa mvura. Paunenge wageza paye wasara wotora woenda akaisa pasi pemuti padhuze nemusha wako. Kana ndaponya woti tate pemba yako. Kana ndanyepa kuti kwete. Hanzi kana wanyepa kuti kwete. Ngatengdaira mudhara. Muri kunyeperwa here baba? Munyeperwa here naiba? Iwe nyama zako. Ah. Tenderera kandiri kutaura. Wonyatsoka baba. Anga nyatsoteerera zvandiri kutaura. Nyatsozvibata. Paakaendapo ndiri kuona musha umu. Paakabuda tizwata akabuda ipo. Mazuva akabuda. Kudotengesewa mombe imwe chete. Pakatengeswa mombe. Rakanga riri honza dai. Hanzi yanga iri mombe hombe kudai. Rakatengesewa asi ndinoona nzeru dzenyu apenyu munoti mombe iyo inopararira musango. Asi hanzi pfungwa dzenyu imi dzangoti mombe yakapararira musango. Ndokune rimwe gwati rinoenda kudoripa. Makwenga anotora achisira musha make. Kana ndaponya nderewa kuti aiwa. Kana ndaponya orewa. Keza ndaponya orewa zvino. Naiwe Nyamazamu wakambondiona. Ingo. Baba dairai baba. Dairaka kwete ungogara panenge baba dai. Kwete. Ndaponya. Ah. Mombe yacho yakaendei? Mombe yakatengeswa ichokwadi chamutaura. Mombe yakatengeswa dhonza ramukutotaura ndiroro. Uyu chaari kutonda manyepo. Hanzi wakutaura mai vamanyepo here? Mombe titi takaishaiwa. Aiwa isu tinongoti takaishaiwa asi mukuziva kuti mombe yakatengeswa. Saka sekuru vari kutaura kuti mombe yakatengeswa. Iwe mkwere wangu ndaponya. Mombe yakatengeswa. Makwata akaenda ponya. Hanzi mari yakaenda kupi? Mwandambaona. Vashoma shoma ndakaona. Hombarume kandiri kutondako manyepo. Hanzi zvandiri kutaura ndikunyepere. Ndiri mukubvunzwa baba vari pakati. Ah, manyepo ayo. Sei uchiita aya manyepo mbwiri? Kana chiri chokwadi mugare maita. Dai wewe nyamazamure kandai. Ndakasvika pabango pako pawaigara chikari. Pawaigara chikari. Pawaigara kare iwe. Pari danyi. Apa pane chinzvimbo chinokuriwa nawo vanoita zvekutamba chaanotamba ichi. Hanzi pane nzvimbo yakakurwa nevanotamba mutambo wavanotamba uyu. Hadichi akerero bhora. Wakabva padanyi pane nzira iyi kukwidza danyi kumazuva. Hanzi akabva ipapo ndinoona pane nzira inokwidza kumabvazuva. Ndifamba nyangwe mumotokari. Hanzi ndofamba nyangwe mumotokari. Kudanyi wotena apa. Hanzi wakayeso unosvika. Ndipo pawaigara ka. Kamuso ndikuona pane chibango riripo rimwe chete radonha denga. Handikuona pane imba imwe chete iri yadonha denga. Ipapa wasvibira danyi wakura, wasvibira wakura. Kunyepa dai. Handikunyepa. Hapasi ndipo paunocherera makwenzi ako akapasiwa. Wakachera makwenzi ako here? Wakazotama apa zvako akuenda apa paugere tasvina. Asi gwenzi iri wakariisa ka. Pamuti wandikuona hanzi mutsiga. Kunyepa zve. Mutsiga. Hanzi pane muti unonzi mutsiga here pamusha penyu tari? Ah, chokwadi. Vazukuru munouziva here muti wacho? Hanzi nemo nemo tateguru. Iwe nyama zama hauna kumborinzwa kuti uya adopoya musha. Hanzi unoziva kaakabata. Kuti pane chaakabata. Ndakamboti fambeiwo ndikanzwa asi havadi kuti ndibude zvekuti ipapo ndakatobuda ndichitoita kuvanda kuti vasazive kuti ndabuda. Ko iwe muchinda una umborinzwa ndiri kutonda here? Hanzi muchinda unozinzwa here? Ah, nezvandakambonzwa ka apa ndikutoona kuti ichokwadi chechecha nekuti hamungazive muti wemutsiga uri kumusha. Nhai vapwere ima muchati machinzwa ichi. Ndakambozvinzwa here chokwadi. Makamurevera uyu kuti ndo chandabata tifambei. Takatozotaura sekuru tabva kuno nekuti pese apa vanga havabvumi baba. Kubva kwatakaita kuno paya tichiti baba havabvumi. Muchitipa tichienda ndokubvuma kwavaita kuuya. Ndingaitawo mubvunzo pamusoro esekuru ndakanangana nevazukuru venyu amai vari kukona ava kureva kuti baba matambudziko amadzudzo aya vanotoziva kuti muri kumawana mumhuri menyu. Ah, kutomaziva vanomaziva nekuti ivo vakatoita zvinhu zvavo vachiziva. Baba zvekuti vana vari kutambura munozviziva here izvi? Kuti vana venyu vari kutambura vasi ah, kuroorwa. Ndechingoti vana vanenge vachingoita zvavo zvavanenge vachingoita. Hamuna kumbodawo kuti ndizvifambire tigadzirise musha? Ah, ndechingoti zvinongowanikwa mukurarama. Chii chinowanikwa apa ichi? Hanzi chinowanika mukurarama. Kusupuriwa anhu zvaari kuita dai. Hanzi kuti vachingotambura. Kusungiwa pfuma dzaari kuita dai. Kunguva yakarero pachari kuita dai. Zvachinwa ropa zvezva. Wakare iwe une munikadzira. Ah, Dzinogadziriwa. Kubva ndiri mukomana ndisati ndaziva. Zvino chinyiwe nyama zangu. Hanzi chingona imai. Ndinetsawo sekuru mutobatikanawo nemhuri yandakabereka kubereka kunorwadza Saka- Iwe nyamusoro iwe. Chandiri kureva ichi ndaponya. Apa hapasi ndipo pawakambogara pandiri kutonda. Ndakambogara ipapo ichokwadi. Hauna kuuya negwenziri wakarisa apa. Hanzi hauna kuuya nemushongero wakaisa apo. Ah, ipapo zvoshonga. Adopunza uyu mukuru wako uyu ndiani? Hanzi akapunza mukuru wako ndiani mukoma wako. Saka iwe chere kundiramba kuti aiwa zino ndari kureva chenyepo. Hanzi kana- Ndizvo zvakuita. Ndochari kureva. Kuita ndozvauri kureva here? Wana wangu we, vanga mshezi magarika, wana wangu. Aiwa wana wangu we, magarika wana wangu. Ivo wana wangu, magarika wana wangu. Ivo wana wangu we, magarika wana wangu. Ivo wana wangu. Ya ichokwadi. Soro jena. Ah, ichokwadi. Soro jena. Mushonga ndina ndakacherera mushonga. Soro jena. Iwe nyamasami. Kandiri kutonda. Saka manga muchida kuramba ramba. Mumusha mako iwe. Wakugara. Hanzi mumusha mako maurugara. Mune bango ririmo isiwa pasi pomuta. Hanzi mune chikwambo chiripo chakasa. Mushonga waanopiwa akanzi enda unoisa muhari guru. Mushonga akaupiwa. Wocherera pasi apa. Hari guru ocherera. Mune ropa randiri kuona rewapiwa akawanda mumhuri yavana. Wakanda. Ndikuvanzwa sekuru. Wakanda kandikutonda. Hanzi wanzeve zvavari kurevera. Chinyi chausiri kushamisika nacho iwe unoona goni kuvhurika dai siku nesiku iwe. Ah, zvinotondinetsawo sekuru Chinyi. zvinotondinetsawo Iwe ndakutondera kenyepo. Hanzi ndakunyeperere. Ah, ichokwadi. Ukunza dina. Saka tiri tenderera baba tichishupika muri muchikonzera zvese. Ukunza dini. Kuromba kurombera vanhu Ngara tinobatemana baba. Tinobatemana. Naiwe wakalewe. Ina handidise chinyi pano. hapana kana chaunacho kana Iwe wakalewe. Asi ndiye asara nebhuku chanhasu. Chokwadi sekuru. Haana kupunza uyu mukuru uyu. Chokwadi sekuru. Haana kubva. Chokwadi icho. Hanzi haana kuuraya here mukoma wake. Chato chokwadi, chitori chokwadi icho. Asiri kuuraya baba seri Chinyi iwe. Chandamurevera ichi ndechenyepo. Hanzi ndakurevera manyembo here. Handanyebere. Iwe kwere. Ichokwadi. Ichokwadi. Chii chawakachiitira? Hanzi chii Ah, chawakazviitira. ndaichida ukuru. Ukuru wechii? Mukuru wei. Iwe uri mudiki. Wo sabhuku. Ndiwe wakawasara zvino wakutonga Hanzi mhuri. ndiwe wakasara wakutonga mhuri. Zvino chinyi? Hanzi zvino chii? Ndakutakudza wakale mukomana uinaye woenda naye musha mako. Kutakudza mukomana wana. Wakanzwa. Musha mako. Woenda newe hombarume newe nyamazamu newe nese. Meendapo. Pasina tizuva tina. Pasina kukwana tizuva tina. Pasina kukwana zuva rimwe vavira. Mokweka pano neicho chaakapuchira pasa. Nechawakaputira basa. Ndikuchira pano. Hanzi chinodiwa pano natateguru. Pakanze. Ndokwanisa kusunungura dungwe rese. Hanzi ndokwanisa kusunungura mhuri. Iwe woroora iwe. Iwe munyama zami hona waondoroka danyi. Ropa riri kuenda kupi? Hanzi ropa riri kuenda ikoko. Agarire zvakanaka uko. Gare kumasimu iyo. Hanzi tigarire zvakanaka. Unongoida kusara nani? Pesa vanga ndipedzere naye. Chizuva. Chimbopoka haiwa kwandinokaziwa. Hanzi pese pamwe Apa ndinekaziwa. Chii? Ziva chii? Kuzoti mangwana zinondo aiwa. Hanzi kuti mangwana sekuzinondo ndizvo. Iwe nyama zemo bvunza uyu nyama zamu iwe bvunza uyu. Mushonga wacho Wati chii? makatora muchiudii Havane vanhu vanokufambisa muchiudii apo fambisa. vana havana chavainacho vari kutambudzika. Womubvunza uyu kuti ane dadini naye gate raakaisa pasi. Mubvunze. Hanzi gate ramuinaro munoda kudini naro? Ndodii gate ramukaisa pasi apa rimwe pari kutaurwa iri? Nderei? Ah, chakaitika ndechekuti ndakangonzi tora mushonga unoisa mugati wokucherera pasi ndobva ndangocherera pasi. Ungadi kubvunza kuti ndewei? Ndaungangopiwa kunzi cherera. Ah, ndaingonzi ndewokuti uite mukuru usabhuku. Zvawataura zvawataura Hapana kana chaunacho, zvese ungori tsuro inotofamba ukata. Mubvunze kumusha ndekupi zvino apwera awa. Hanzi kumusha ndekupi zvino sekuru? Dande. Hanzi kudande. Ndokwabhara nhasi. Hanzi kwamabvaira nhasi. Takakwira bhazi nezuro usiku vana vachifamba. Iho abubudziriwa. Ndizvo zvichangomira. Iho ndikuona wakareva anoita fika kukotsira. Iwe wakayobvunza wambarume wako itoita ripi? Saka toita sei nezvataurwa izvi? Kuti mhuri isunungurwe. Ona- Kana aiwa aramba topunza wakareyu. Kana abvuma iwe uya nezvakare zvaari kuziva. Saka toita sei nezvataurwa izvi? Sekuru, kuti vana vasunungurwe. Tongokupa izvo kuenda kateya kumusha uko kana aramba. Ah, chokwadi uyu ngaafe vanouraya vamwe Vachauraiwa ngauraiwe. zvavari kuda zvacho. Kuti vari kuda chii kuti zvinhu zvibviswe here kana kuti iwo afe. Ah, zvinhu Ndakutofa kutori nani pane kuuraya vanhu vakawanda. Ah, zvingava Urichita- Chinyi chinobvisiwa wanga uchipokana. Hanzi chii chinobvisiwa wanga uchiramba? Ah, pane chihari, pane hari iripo. Wakaenda danyi newese awo unopaziva pawakaisa. Hanzi wakaenda nevese unoziva here Patakatama pacho ipapo kutanga. Uyu wakamuudzira uyu. Ah, ndina kumbovautaura. Munikadzi wako uyu. Ah, ndandisina kumbataura. Kuzvino pawaipunza wese waunopunza vachinja wakawana. Hanzi pawakauraya vese. Ane mushonga udeipo uyu waakapasiwa. Hanzi ane mushonga wakaipa waka. Wakanzwa iwe? Chamuuraya. Musha umu hamuna mwana adofa nemhenu. Hanzi musha umu hamuna mwana akafa nemhenu. Vana vangu vakatofa nemheni. Faivi vana vakaparira zvisina tsarukano. Ndakaita vana 7 asi 2 ivavo ndivo vakasara chete. Vese vaingofa zvisina tsarukano. Mumwe akatumwa nenyanga ikabuda nekunze uku. Mukadonha mvura umwe akarwa nemheni. Ah, zvisina tsarukano zvakaparira nazvo. Saka ndaitotya kuti chii chiri kukonzeresa. Imi manga musingazviziva garai padhuze nevarume venyu. Eh. Aiwa uya haana chaanobata uya apwere wangu. Hanzi haana Inyama chaanobata. zangu aiwa kungusenzesiwa dai. Hanzi kushandiswa. Zvaisa miri wake dai zvaita. Hanzi aisa miri. Ndochaakanga akaita kare. Wakatosimba. Wakare wofara kai. Ah, Wakowa. ah, zvisi kunyatsondifambira zvakanaka. Iwe mpwerewe. Ndichapa makwenzi awa. Asakwanise tizuva titatu. Wodzoka pano nezvandarewa woenda kachera wega. Weziti mangwana zinondo aiwa aiwa. Wega woenda kachera nekuti paakaisa ndiwo anobadini. Anepaziva. Anepaziva uyu. Wechera nemumbwe rese wodzoka kupi matare. Wakanzwa? Ndiparadza izvi. Chakupai moenda munochera mega pamukaisa mushonga menyu mushonga wenyu modzoka nemhuri yenyu sezvamuri nekuti hanzi tategura vakaenda vachinochera variiwo munozoti haa zinondo pamene zvaaita. Apa, horai zvakanaka. Unokwanisa kukweka naye? Anokwanisa kudzoka nazvo here? Ah, ndinokwanisa kudzoka nazvo. Ivo hwadangu. Muribata chakanaka. Ndikuona mukati umo mese mubesara gazika. Nevese vaipararawo. Zvakanaka nekuti hanzi kuona mukati megatero rese Ndiye ari kuita ndiye ari kuita vanhukadzi vana ava. Hanzi yakuita vanhukadzi vana ava. Saka isusu takaribatira gatira chatizokuwa here sekuru? Aiwa ndichakupasirai makwenzi ekuita chandichakureverai. Wakanzwa? Iho. Iho utore mwakadongo. Utora donzve. Amai ndingabvunza hangu. Saka imi nyama yechidzimba nei? Munorwara nei? Kutenda uyu. Unozwa wangopera simba, kurwadza nemusoro, kuita kunge ropa ah, neropa shoma. Kuzvipatara makamboenda? Kanzi chii? Ndakamboenda ndikanzi ndine ropa shoma. Nditenge mazowe, mapiritsi manje mari yacho haisi kubatika. Mazozi aka kuri kuenda ropa. Eh, ndazoziva. Uchariona ropa riri mumusha mako. Raakaisa raari kupunzira vanhu. Nyangwe rako ndomari riri kupinda. Wakari Mutorwawo zvangu. aiwa zvino radimbuka apwere wangu. Iwe kana woenda worega kuenda kaita chidini chinoizwa unoenda. Hanzi iwe muchinda kana waenda uregedza kuenda noizi kwauri kuenda. Ah, ndazvinzwa sekuru. Wakanzwa? Ah, chiri. Oh, musatanga kushamba muri pano mese mozoenda kashandisira kubango kwenyu. Hanzi atanga kushamba muri pano mese mozoenda unoshandisira kumba kwenyu. Wakanzwa mupwere? Nyama zangu wotetenda vapwera. Ah, ndinotenda shuwa sekuru. Wakanzwa? Newewo pamwe wanga akuenda kanyakuruwa. Achikona ndaitopararawo. Ndaitoparara. Iwe muchinda wakasoka pamaka. Aiwa kuenda wanyamuziwa. Hanzi wakazvidzokorora izvi. Inini ndakukuendesa kumakuva. Wakanzwa? Pakanaka sekuru. Ihu. Ah, ndichazvidzokorora. Ihu. Iwe wainakidza here usabhuku wacho nhai baba? Zvinoda kuenda wakuisira danyuisa. Wainakidza? Ita kamangu kamangu. Kana wapedza wagushira danyu waiwa wesimuka zvawo uenda akaita randaita ndovapasira chandovapasira. Aiwa radimbuka apwere wangu. Pana ani chibvunzo? Chazobvunza nazvo zvinhu zvake kugara uyu. Evo. Aiwa radimbuka. Ndoenda kamirira makwenzi anokwira nemuzukuru. Kana isu tikabata hedu vanhukadzi gachira charina kuipa. Aiwa anoita muchinda. Kana naiye muchinda. Wakanzwa? Hanzi achabata muchinda uyu kana iye muridzi wazvo. Aiwa radimbuka apwere wangu. Hanzi masunungurwa voenda munomirira tateguru vakupe makwenzi avanga vati mushambi achona mushambi. Vazosunungurwa muchipetura matare. Evo. Una zvaanoita. Aiwa zvaoneka. Evo. Tinotenda sekuru. Aiwa, Eh, Ndofunga machena. panguva ino regai nditi muchingotaura muchidimbu eh, nevazukuru enyu vari kuona sekuru vakuonai muchipanda eh, nyaya iyi. Eh, Kune vamwe vari kutanga kuonai sekuru kekutanga. Ndingangokumbira kuti muvazivise kuti ndisekuru ani. Aiwa chakari chizita ndizinondo. Ndizvozvo. Evo. Tateguru Zinondo. Evo. Right, ndinotenda sekuru. Eh, zvakare panguva ino eh, mungataura nevazukuru venyu vari kuona pachivhitivhiti izvozvi kuti ndeapi matambudziko amunogona kuvabatsira nekuti vazukuru venyu vane madzudzo sekuru vari kutambura vamwe vari kunyeperwa vamwe vari kurasiswa asi tati panguva ino regai vazvionere vazvionera muchibata muroyi ari kuda hake ukuru hweusabhuku saka tati panguva ino muchitaura nevazukuru venyu muchivazivisa eh, zvamunokwanisa kuvabatsira. Evo. Aiwa ayo machena mbwere wangu. Vazukuru apinda mumatare ane dzudzo chere akatorewa pfuma yehudiki nemushonga wemumamisha mavo anobatiwa njere chero anotorewa dzidzo chero anotorewa pfuma izvi zvaari kurarama atabata akakaparara abata akakaparara vachikure zvese izvi ndinogadzira pano mbwere wangu. Kuzouya akarewa magororo ari kutora zvewapenyu akare zimbavha aiwa zvese izvo ndinoita anozvidzosera pakare kana adotengesa aiwa kare ndi anedi anodzosera ndipapo mpwere wangu ndimamwe matambudziko ayo mazhinji adosiyana siyana andinogona pano. Aiwa ndinotenda sekuru. Kune vamwe vapwere venyu ka vakaenda uku mhiri kwamakungwa kunotsvaga kuti vararame sei, asi ka madzudzo anongokutera nyange wabira rwizi. Saka vanoda kuziva kuti sekuru munogona here kuvabatsira vari kwavari ikoko. Zvese izvo mpwere wangu nyange uri papa nyange uri parefu ndinoita hapana dzudzo nyange ari kurefuko aiwa anondotaura nevazukuru zvinopinda muno nditaura naye ndomuudza chekuita zvinoti gadzira hapana chii. Aiwa ndinotenda sekuru mazvita. Regai tichipendera tichiti handizive kuti kana tasvika pane vakuru kudai tinoda kadzidziso. Ndeipi dzidziso yamunogona kupa nekuti taona kuti aiwa ukuru ukuita kuti vanhu vatore urombwa nenyaya dzeurombwa dziri kunetsa. Saka tirongoda kuti tipendere muchitipawo dzidziso. Eh, Chandinoda kutaurira vapenyu munyika yose iyi. Aiwa wakaenda mumabasa maunoenda umu kana wakangogara usina mabasa dai usazobata mishonga yekuda kukura. Mishonga iyo inopanduka. Wamuona uyu yakupedza dzinza yauraya vana vese ava. Mishonga yaida kukudziridza chii chigaro. Saka makwenzi ekurombera aya akaipa. Ndizvozvo. Usazoita zvemakwenzi ekurombera. Aiwa tinotenda sekuru. Iwowo hapana chinisimbisiwa kuti ndisimbe mumabasa chii? Kuti ndisimbe pausabhuku chii? Hapana. Watora chimwe chinhu chawaisa apa. Chichakupedzera dzinza mangwana. Ndizvo. Ndicho chanetsawa. Mhuri yapapa. Saka icho chandinoda kukuudziranyi musabate makwenzi adei paya. Ndizvozvo sekuru. Handina akaona maona ega nekuti aiwa ndinoda kushambiwa mhepo. Aiwa ndinoda kutsvaga kuti zvese zvikuitika pandiri zvimunyama zvipfuure. Handinaka nekurapawo munyama mukati menyama umu. Nekuitawo zvimwe kudzinga nyange ivava varoyi ava kuwagadzirawo eho ayo adonaka ayo. Ndizvozvo sekuru. Eho. Ndinotenda sekuru. Kune vamwe regai ndingoti kune vamwe vanenge vakazvitora seivava ava asi havachagoni kuzviti vazvibvise. Vanogona here kupotera kwamuri sekuru? Eho mhere iyo ndinoitambira zvese izvo ndinoenda ndomutakanurira. Aiwa tinotenda. Kusvika iye abvuma kuti ndizvo zvandakauya nazvo izvi kana iwa ndirori. Isayo ndinoita mugwere. Aiwa vari kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe tateguru Zinondo ndizvo ndagona. Zinondo. Zinondo. Hanzi kana muchinge mangoita matambudziko enyu munongouya kuno kwasekuru. Ndinotenda sekuru mazvita. Aiwa machena mugwere. rezimbabwe eh, marinzwa dare riya richipandwa kuti aiwa eh, kuno mumweka nyaya dzeusabhuku nyaya dzeukuru zvesho vanhu vazhinji vanosvika pakunotsvaga zvinhu zvinozokonzeresa nekuda kuukuru e ndinogara kutaura kuti zvatinoitira nyaya idzi vamwe vanogona kuti aiwa munenge muchienderei imomo munzvimbo dzakadaro aiwa idzidziso yatinenge tichida kuunza kwamuri kune mhuri sezimbabwe kune mumwe ari kuzviita achifunga kuti ari kugona nekuti ari kungoda ukuru asi pamberi pazvo apo unenge wazvitorera kuti uwane ukuru asi unosira mhuri matambudziko semhuri iyoyi vapera kufa vamwe havasi kuroorwa vamwe havasi kubata mari vamwe havasi kutowana vakadzi havasi kuroora zvakare nekuda kwekuti mumwe munhu akazvida iye akazviti ndiwane ukuru ndosaka tichiuya nenyaya idzi kwamuri mhuri yezimbabwe kuti muzvionere kuti zviri kuitika ukuru hwacho hunenge huchinakidza uinawo asi unozosvika muna taisireva ndiro ndifunga mangonzwa dare racho richipandwa handigoni kuwedzera kana kubvisa asi ndiro dare ranga richipandwa pano natateguru azinondo emhuri vaziviswa kuti aiwa uyu baba venyava vakachiva eh, usabhuku tikaita kuti usabhuku hwakazosvika pakukonzeresa eh, vanhu vari kupera kuparara nekuda kwoukuru saka ndodzidziso yatanga tinayo zvakare ndiyo nyaya yatanga tava kuya kuzoita kuno eh, kuwaita house kunoku eh, kudara tateguru azinondo regai ndikutende mhuri yezimbabwe nekuona chirongwa chicho ngatidzifambirei kana muchida kuti inini sokostina ndisvike kwamunenge muri ikoko kune nyaya dzinotyisa dzinokatyamadza sakaita seizvozvi kuti aiwa munhu angapedza here mhuri nokuda usabhuku aiwa munongotibata nhamba ndidzo dziri pascreen munotibata tinosvika ikoko zvakare thank you so much for watching this program don't forget to like follow and subscribe until we meet next time chisara zvakanaka ndini wenyu sokostina.